CCC tauya dzanyasi zuva rokutanda mwedzi uno waMbudzi, mwedzi usingaroriwe wanhu. Tiri kutandira kwedu nokwamutoko. Bhazi rakanyoriwa pamimba kuti Junior Zebra ranga richibva kuNyamukoho ratadza kukwidza makata opamutoko hai rikabva ratoita kuenda nomanhede chaiyo raita kuhwadza vazhinji. Tiribe kunyepiwa kuti pane wakuwara chere kana kuti wanhu wapfa, asi tiri kuti izvi zvisvinuba idi wanhu dai waita kunadzirisa mabhazi zvichiita zvakanaka. Bato roCCC ragoreketa iro kuti riri kuda kuti wanhu wemapato ese omunyika wagonyorerane pasi inonzi National Peace Pledge kubvumirana kuti vachadaba zvokunyirana nokukubana. Idi rekai tigoona kuti zvino vachazvida chere kana kuti zvicharamba zvindoita zviri kuitika izvozvi, kuti bato reZanu-PF wanenge vari kundoita zvokuita kuvhiringidza wanhu. Idi zvakaita kuoma. Rekai tigoona kuti pane vachaibvuma chere iyo Peace Pledge iri kureketiwa iyi. Iro bato ribodziro ragotoreketapo kare kuti riri kuda kutoti gwaro rowavhoti riite kupenenguwa nokuvhundunurwa kuti riningisike kuti risvinu kana kuti riri betu svinu. Heno mabi yangu kuti richabvumiwa chere noZeki. Iyo Zeki iri kuramba ichitotsitsa kuti iri kudaba kugopa wanhu gwarori kuti waite kuseenzesa zvavanoda kana kuriongorora kuti rakamira sei. Heno mabi yangu pakaita kunyangariwa chaipo. Bato roZanu-PF mune imwe nyaya yakarerekera kubodziko rakatonyorawo mugwaro raro roCentral Committee yavo pamusangano wabvayu kuti iro gwaro rowavhoti ribe kuningisika zvisvinu. Kwai ipapa pawakagoriferefeta wakagotoona kutoti mumwe macho rikaita mapwapwa chaiwo. Rekai tione kuti izvo ZANU-PF wari kuti iri tsvinuba zviri zvichaitika noZeki. Ticharamba takaringa ipapa. Mapurisa okucholocho agotiwa ari kutsvaka munhu mabhinya opwere akabhinya mupwere ano makore masere chaiwo zvokutomupa mimba. Idi zvakaita kuoma. Apa chazonyanya kuhwadza mapurisa kuti mubvanayu ari kureketa kuti mbani akamubhinya. Ipapapa zvinotoita kuhwadza. Idi heno mabi yangu taakutomirira kuti ipapa kana akagona kugopona mwanayu agoita mwanayu ndiye agobatsiridze mapurisa mukutsvaka kuti bamba wachembani wachiseenzesa muchini yoDNA. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviita sei. Kwai mubvanayu mumwe watanhatu badzi wanozivikanwa muAfrica mese wari pasi pemakore anoita 10 wakaita mimba dzokuti wakasvika pakupona wapwere. Idi zvakaita kuoma. Wamwe wanobva wandopfira pabodzipo zvosaya basa. Idi zvakaita kuoma chaizvo. Munyori mukuru womunyika anoita zvokunyoresa wanhu wanenge wachizvahwa nokupfa kwai agoreketa pachena zvatagokunyepai zviya Svondo rapfuura kuti kuribe vanhu vari kupuwa mapepa okuzvahwa kana vanhu vari kupuwa mapepa okupfa. Ipapa agotoreketa kuti kwaane masvondo anopfuura 6 asi tiri kutoziva kuti atoo mwedzi 2 chaiyo. Kuribe kana chibodzi chiri kuburika ikweyo. Wagoti kwai michini yese munyika mese iri kuseenza badandemutande racho rinoita kuti zviburike. Idi zvakaita kuoma. Izvi unosaya kuti wakuru wehurumende wari kuzvirova matundundu seiko kuti wari kukona zvokutungamira nyika iwo wachitadza kunadzirisa kanhu kakaita kudande. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai bato reZanu-PF rinogona ruda kupushira kuti War Electoral Resource Center pabodzipo noZimbabwe Electoral Support Network wabisiwe pavanhu vanokona kuuya koomema nokuringa zviri kuitika musarudzo. Wagoti masangano akazvimirira ega neiyaya ari kuda kunadzirira kuti agoitewo manhamba yawo padandemutande avanenge vachiburitsa zviri kuitika zvosarudzo, nokuti wari kuda kutoenda kuoisa vanhu vanoita zvokumiramira wachimema nokuringa sarudzo panzvimbo dzese dzinenge dzichiitirwa sarudzo. Wakazvikonawo zesini noERC kuita izvozvi, kuisa munhu mubodzi panzvimbo dzese dzinotorwa mavhoti. Panenge pakaita kunyangariwa. Zvino hazvaburitsa pachena kuti zvii zvinenge zvichiitika. Rekai tirambe takaringa kuona zvichaitika ipapa. WoZimbabwe Council of Churches wanyora mureketo wavo vari kureketawo kuti
anonzi Bishop Gwedegbe akaenda kumusangano Zanu-PF achigopa mureketo ikweyo. Kwai anga aribe kutumiwa nesangano ri. Iye agotoenda achireketa kuti akamirira sangano ri, iwo wari kureketa kuti hwiba tiribe kumutuma isu. Akazviitira maendere ache egani. Kadzitape Blessed Muhlanga anosenza kukambani yaTrevor Ncube akaita kuita kunota chaiko wendo huno. WeAmerica wakagomubhadharira mari kuti aende kuAmerica koita kuringa nokumema sarudzo dzawo dziri kuitika. Tikaiti goramba takaringa. Kwai ari kusvika kuAmerica ko achisvika zuva rechigumi mwedzi uno andoriko. Rekai tinozoramba tichiringa kuti anenge ari kureketa kuti zvii zvinenge zviitika ikweyo. WeZimbabwe Anti-Corruption Commission wagoisa Commissioner Mhanduwe Mulovane kuti ndiye aite mureketeri wavo. Tichagoringa kuti anenge achiboeka chere kana kuti zvii zvinenge zviitika, tinenge chindokunyepai. Munyaya yahwadza vamwe vachigoti inochirewo, vamwe vachiti mupfi aenda nezvinhu zvache. Kwai panzvimbo yemafaro panonzi Mana Resort kuGlenron kwaenda moto ukabva wapfuta zvinhu zvese ikweyo paribe kana chibodzi chasara. Kwai muridzi wacho akapfa nochidziwa mupengochi Norman Mataruka. Ticharamba chiringa kuti zvii zvinenge zviitika ipapo, kana paino zvimwe tinondokunyepai. Nyasi webhangiro nyika wagoreketa kuti mari yekuAmerica ibodzi iri kutengewa nomadhora 634 nomasendi 25 634.25 pachirungu. Kwai ipapa wapa mamiliyoni 10 ribodzi kumakambani anga achida kutenga mari yekuAmerica. Tiringedzo mutambo zuva ramangwana chikwata chedu chokiriketi chaita kunhadzirira izvezvi kokuwa bhora chichikuirana bhora rokiriketiro nochikwatatcho Netherlands. Izvi kwai zviri kutanda nguva dzonhanhatu dzomakuseni kutoita kumukira chaiko kunge munhu ari kumukira kuenda kubasa. Vanoda kuona mutambo uyu ticharamba tichiringa. Nyasi tiri kufara kuti wabi edu wairi wanga wari kuita zvokuona kuti wakomanawo woEngland noNew Zealand wari kutamba zvisvinu chere, vanonzi pachirungu maAmpire. Toramba tichizvitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi. Tiringedzo pasirese kuSouth Africa wanoita zvokuringa kusikinya tukono kuri pamusorosoro womaHawks. Kwai wagoboya nokuendesa kuda dzimhosva vamwe ana gororo wanga wainotengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo zviri zvomari inoita mamiliyoni 400 chaiyo. Tiri kuwarwera manja heno kuti wachakona chire kuwaendesa kujere wanhuwa. Ticharamba takaringa. Waramaposa kuSouth Africa pokare wagotochema kuti idi kukubiwa nokunyiriwa kwevanhukadzi nowapwere kuri kuramba kuchindoenderera mberi ende zviri kuhwadza. Chawaribe kuita basi kureketa kuti wari kufungei kuti wachazvipedza sei. Idi zvakaita kuoma. Dandemutande nyasi radokerera vanhu vari kuhwadziwa nokureketewa kwaitika kuti mukamupwereka Davido nomudzimai wache kapfa kwaikanyura mumvura. Zvakaita kuoma chokwadi. Tiri kundoti mweya wacho uzorore murugare. KuChina izvezvi kwai hwendo huno ndo waita kuita kudichiwa nodziwa mupengo. Kwairi kuramba arakaita kuwagara matunduru chaiko zvokuti wari kusaya zvokuziva zvokuita. Ipapa pamaguta mazhinji akaita sana Shanghai nomamwe kwai atori pamupfigwa kureketa kuno vanhu vari kundomukira kundonzi garai mumba, zvokutoti vanhu vanga vari kumema kupakayo Disney iya kwai vamwe vacho vakatopfikirwa imomo zvokutoti wari kundonzi munozobuda basi kana maunza dziwa mupengo rati muchiribe. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti wachaikona chire iyoyi kana kuti ichawazvimbira. Wanoringa nozvo kunze kumusoro kwakaita sokuenda kune dzimwe nyika dzisiri dzopasi pano wonasa kuAmerica kwai wagotiwo waboya chimwe chibedu cho zviri kunzeko chinogona kunge chine goridhe rinokwana kuti munhu wese anga ari muzvina mamiliyoni chaiwo. Rekai tione kuti wachazvipedza chere izvozvi. Idi rekai tione zvikandodaro tese tapfumvura kamwe Mwari wanenge watigonera chaizvo. Rekai tirambe takaringa.
Elon Musk izvezvi avhiringidziwa nevanhu padandemutande Twitter raakatenga wachimunyepa kuti wari kuda bazvo kuzobhadharisiwa mari kuti warambe wachizikana kuti mbanani inonzi pachirungu verification. Anga ambotekwa wabhadharisiwe $2 chaiyo okuAmerica pamwedzi mubodzi. Wanhu vese wakabva wati ari kuzvidaba, iye azopedzisira ati peno $7 heno kuti zvichaita sei ticharamba takaringa. Munyaya yegumisira yanyasi, Kaitano Tembo atandanisiwa kusiku kune kwaanga ari kuita murairidzi ikweyo. Kwai ari bechakuboya kuhwina zvokutoti vanhu vese vari kuita kurwadziwa naye. Idi tomushuvira kuti agoboye chimwe chikwata chokurairidza bhora muSouth Africa mo. Tiri ipapo mabuja kwanyasi rekai tidifambire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.